mutitaure zvakaitika maida kufira pondwe. Kumana changobudisa mapanga. Chii chakaitika? Chidzira kuti hanzi ndipo ndikini pausoni patogeta hanzi ndanyanya kufura. Kufura chifura pakona apa ndichida kunotenga huni dzamudhara Wedzera. Ungana chingoro. Ichochi chingoro ichi. Hanzi wanyanya kufura. Chinhanzi umboitawo chipoto chitipawo ndati ndikakupewo seni ndati ndashanda here. Asi ndashanda ibvondipewo nguva ndishande. Saka wakungotanga kuti hanzi mari ndinayo. Saka mari wakaita kutorerwa muhumwe rekondo. Akaita kuita kundiminyura ndichisvika ndaitofunga pamwe munhu wada kungotokusairira kwakuta kuramba akabata homwe yacho ndakatongoisa apa paka homwe kuramba akata kubata apa wakandinhikirikira akaisa maoko ake maviri. Bva aizoita sei? Akamboita ngaitora vanonzi aniko mudhara wauyu upanix panjanju anoita zvaimboita zvemapombi ndiye akazobuda ndiwo akazonyara bvaazondidzorera. Ko hanzi iwe wanga kuti hanzi zviri nani kuti ufe wangada kufira pondwe. Aida kundichikidza netumapanga tunoti anenge wakagara netupanga netugero. Saka wewe waida kuti ufire pondwe. Ndichaiti hanzi ndinokubaya vandamuzoti hayi wakandibaya bvatongondipedza kuri kuzondisiya kuti ndizotanga kurwadzwa nekutanga kuzvirapisa chichii saka ndizva ndisingadi unokondipedza nebva ndanhikirikina vasara muchidya pondwe yenyu yangu kundikina. Saka iwe wada kupedziswa papondwe ipapo wada kutopedzwa. Ndasara ndichirwadzwa akanda kuzvirapa ndinda kutsvaga mishonga. Saka wanga usingade izvozvo. Wada kutongopudzwa zvako. Chibva atongondipfudza kuti kundiita zvavaida kundiita. Waida tobva wangofa. Pakuda aizondipfudza ozondibata kuti aizobata pamoyo pacho pane yakawanda yacho. Imwe yacho nandakaisauke zvakabata ekunukwe yandakaisa yange yanzi haina kukwana ndo Wedzera. But iwe unonge wanyanya kupfuura ka. Unomboita uchisiyo yetogeti ya. Asiri iwe. Saka akuendeki. Saka iwe pauri kupfuura neuko mazuva ano upfuura une mari. Kupfuura ndisina. Mari ukuisa kupi? Mari toshandisa kana kutosiya kumba kutobatisa munhu handindichodya naye. Saka as long as uchingopfuura neuko wapfuure nemari. Ndikatopfuura nemari 20 bondi pamwe 10 bondi akudhara tora iwa ndowangatonike kuti pfuura nemwe mari andikuzoti zviri kudai zvandipfuure. US haupfuure nawo iwa. US hatopfuura 20 bondi 10 bondi nemari dzakudhara kana kutopfuura ndisina. Saka iwe haudongosiya yetogeti yeti. Haiteka inini kudaruda bhosi nechinoizwa navanhu vakawanda pakati apa saka ndikasiye mari yacho kekuti hanzi ndikirichini ndangopa iweyo kona dikita rangu rese ranzi ndingotora imwe mari nongondi hanzi handokupa. Yafanira zvichaushanda ndizvo. Pasi kunze kune madhaka ukukona takutofamba nezvimanhikirichini dzimwe nzvimbo dzisi kupindika. Ndakanakirwa kanjinzwa nyaya yacho ndakanzi hanzi mukoma Billy wangatotora nzendura papundo. Ponde munhu yangoti handipedzisi handiri kuzosara ndichirwadzwa. Aunongozvirapisa. Izvozvo kuzotoonana sengoti ungondipedza ngoti vatangoregera futi kuonana kuti ndizvanga uchida. Ubva angoti nematambudziko ipapo. Zvangopera ini vakangoziva kuti gomba ranguwo ndipapa ndopana ndakasaina muganhu wangu. Saka munomukira here chipoko kana chinziva chaangasati anyatsokwana anotomukira. Saka apa mukasangana munomhoresana. Iye ndianotondimhoresa kuti ini pamondo kuti zvirikwana. Munoita sei? Mati munoita sei? Ndokuita sei manje ikoko? Kuratidza kuti ndovakwaona kufakura handifari nezvaunondiita. Ko akakubatai futi manje mati yamukuita pana chandinacho zvese zviri pana panotora marengenya pana chandinacho panapa. Saka imimi chamusingade kubatirwa mari dzenyu chete. Aiwa mari dzevanhu ini handifambe nemari since nchinhikini handifambe nemari handifambe nebhegi nchinhikikwidza apa mari dzebasa ndodhara Wedzera. Wedzera makamudzere zvakaitika. Ndakabva ndatomuudza havese anotozvizikana bhulazi yake inozviziva saka yaizokuta kuti hanzi hapana zvaanokuita uyu ngodaro achiti havari vese
Mati mamuchiti makaponeswa nani? Akakuponesai? Ndaradhusha masedza. Oh, ndiye akakuponesai? Otherwise mamutori pama1. Ndamutori pama1 kutotera tofanodzora mari yaro nokutenga huni. Lazima muri munhu anozikanwa kana ukazikanwa handifambi kana ndinotenge ndikafambe nebhegi nezvandakaita zvandakadidi kana even kunyinga kana musikana cheana ndidanda yakaita zvandikaita bhegi inoitwawo akachena kandikira uri pane imwe nzvimbo kwete nzvimbo idzi. Ndakatoshamisana mukoma Billy hamutosvikewo kufa muda kubva matofa. Kana waona zvakuomera nokuti zvese ndazviitike but ipondo kai mwari wakafira 50 cents 50 cents nepondo chichakanditi chakakura. Saka mimi pondo yakatokura kudarika 50 cents yekuti mungasarudze kufa zve. Mumwe munhu aitramba pachange 50 cents chichiuya akati ndokubata asina kuona kuti pane gomba pepe kungoti mugomba womuntu kuibva watongofira 50 cents. Saka mimi makati aiwa iwe yakafira ke 50 cents ndofira pondo za zviri nani. Handa mawani samanje amene kwamuri kuenda kumusoro kuti zvinopera mushe ndotofura nambo yacho matebhuru okumusoro amusvike tosvika zviri patambo yacho matebhuru anenge ari padhuze because ndovanengwa nezvinhu zvavo zvatirikuisawo osa hapazotyise kana vari padhuze pasa ndina chandinacho. Aiwa munazonyanyosvitowo vemari kai aiwa handimbodaro zinoti mani ndikina handidaro wemari oti kudii lazima racho handitorina never. Kuvanoziva sei vanotseva vachizokusechai? ingasi tinongopinda naipapa ndimbonzitogeta uyu ndakakura naye akakura chindoona zvese zvandaita nepandaimbesa dzimwe mari nyangwe dzichiri idzi dzisati dzatombopinda sakaizviona saka ndopa akangondidzidza ipapo kuti hanzi ndakamuti kuti muri wemari takangotanga kungoitawo zvemari through maperenzi ndikaite mari chinja chisina kana basa makodza takakura saka vanhu vaipota acho achiona matv kumba kwedu achingoona zvadipapo madhezi vanga achiri munhu zvekutofunga kana mari kwakusina kana chinhu chinonzi mbavha vangosingatombozvisa musoro izvozvo kusanhikirikira saka manje munhu aingondiona didi achingoti chingomuzoti hai medu mari tinoisapo kunguzo kana tiri vadiki hapana panhu paunoziva kuti mari inochengetwa kanti mubhachi kanti muchiiti tichingoisa kanti panhikiriki chingoti apa ndopanogara mari yangu apa nyevo ndikawana kana baba wakauya ndomochivakanda apa masika oneaindita saka manje akabva angodhitake akabvira ipapo saka tisvika panhikiriki achingoti anzwe nemari kana nhasi mune mari mari yacho akaiona kupa pamudharangu akafa mari yangu yese ndopa yakabuda ndikuramba chingonditi hanzi ndikiri bhozi mudharangu ndiye munhu aindichengeta padaitotioni kuti padzimudharangu munhu anga ane penjeni saka iwo wabhadhira togeti aiwa kana tatova ndikiri kine togeti pandikiri pa1 bhini kandi pachii yacho nendaiwana kupera zvinhu zvaa zviri zvawedzera saka togeti munoibhadhara pamari pamabhini mangani kana akawanda vakazadza ngoro ndipo munobhadhira togeti makamboibhadhara kana kuti saka izvi ndezvekungobirana zvetogeti kungobirana zvokuti hanzi andowana ndikuenda kuhuni ndipo munomba manzi tipo manje amene enyu kwamuri kuendawo kune mahwanika ndikufamba nambo yacho because handikaendeka nezvinhu zvemunhu yemunhu yaakasa andofamba ari padhuze saka unobva wamutaurira here papa kuti zaimafambira pamwe kana mwoyo muchena wako wakanaka pamutova tapfuura asati abuda aizinikini pakutodzoka ndidzoke nekunokunoka ndatodzoka nafisi ndadzoka ndakadai nafisi saka muri pamahwani mukomao aiwa kusangodo zvangu nevasi mari acho handitorina nyaya kwekoko wambeo nditoaendesa nditwe maatopa mari watoshanda saka kuti ndingoonana naye achindimisa achindibvunza zvanongondidike zvakangondiditatekta ndongopfura nafisi ndosvika kumba kwedu ore tairi boy chende yenyu kwamuri kuenda mukomako amene yenyu makanobhadhariswa togeti
ndakutaurira mbweya kuti hazviti zvinhu zvangu. Oh,